Tazoka shakare nena uye kuku iti ofu kana kuti kuku ofu ya uya ya ya lakaita pa Netflix asi movie ili ye ku Zimbabwe. Regendi tange ini nisanda tango utama makomenzi akasiana sena ndaso ungeda kuona kubwa kutu kuita ku Instagram ni ku Facebook. Ndo tanga ne kuti kuku ofu ii pandaka tanga kuyona yaka tanga ku advertise kwa mavika apura ayo. Ah, afina kushata. Ndo kubwa yazo buda musuwa yaka buda. Asia buda musuwa wa yaka buda. Inda ita sagu izi heza seza. Nekuti nda itoti ah kudanda shema sana datizo zukuti tozo shu wisisa ilisu nisajo shakanzi kuku ofu yachu. Ndo kubwa dati ayo wa musuwa na sile gendi tase. Ndi ingo uro vila moyo kudombo ndi iwoni. Ndo kubwa dati awa. 1 hour 40 minutes dzangu ndichase ndichiona kuku of year manje pananga ndichiona kuku of year ndakwasa kuona kuti mukati meche vhitivhiti umu manga mune va ganditi ndichiti vatambi here kana kuti va ekiti vakawanda sina boiti vakabva ku studio 263 tikapinda na magima grass vangu arimo tikapinda pane uyu vhudzi jena tikapinda panana vaka actor vari neria tikapinda pane vanhu vakawanda sina boiti tikapinda vamwe vakambobuda vachificha pamasonhwana uya Mara Brown tikapinda pane mavangu vanonzi vaimbi vachoni vamwe vachasingatombozi ndatodzova udzwa nasi kuti anzi vanoimba takasatozvizi kuti vanoimba vanhu vavo vangu vari mukati momo nevamwe ndofunga vanoita zvechi zvekomedi komedi zvechirungurungu kuda ah manga makazara zvamo gainditi vanhu vane mukurumbira mukati mechi mefilimu iri. Tobva ipapo tenda pakuti mukati mefilimu iyi manga muchisanganiswa zvamo shona uyezve nechirungu asi chirungu ndochakanda kananga chakanyanya kudaruka chega inditi makasvisvinwa chirungu mumuvhu umu handiri kureva nhema vanhu vanga varimo vakasvisvina vakaradza kuti tiri kureva nhema kwamusingadi vakaita sesu zvediwa nerurimi rwakakweshwa zvinoita zvokuti unotofa kuti ndisvisvine chirungu ndatombofanira kutanga ndambokweshwa kumboita sanitize rurimi kuti ndigobudisa chirungu nekuti vanhu vaisvisvina ivavo vaisvisvina kwete zvekumboita zvemajokisi kwete zvekumboseka ndo zvandokwanisa hangu kumbotaura panguva ino sikazi kuti vamwe vachaona vachazviona sei asi ndiri kwandi kwangu hangu ndakanakirwa nefilimu iroro pandakariona rakandinakidza ndikafarira sikamboiti love action yavo yaiva mukati momo even nemabhondi avo between uyu anonzi anesu main actor wacho nemwana wake asvinhu zvakandifadza sikamboiti ndakabva ndatitaka kuchiva kuti denda ntori nemwana wangu muona manje kalove kaiitika pakati pavo uyezve nemudheiti wakazenge woitika pakati pavo pake nani nazvikomana Bobo uya wakanga achibudepo asi zvakanaka sikamboiti tikazoti onowo kuti mukati medrama umu muna musikana waiactawo achitaza kuti ndiye bhikowo mukati medrama umu zvazvo zvakanaka handiti ndochiinda manje kumakomenzi andaiona akasiyana siyana makomenzi mamwe andasangana nawo rekaitange neandaisa papeji pangu inini aiswa nevanhu pandaposta ndichiti ndikutsvagawo makomenzi echi emutambo wekuku of vanhu vangu vangadanzira kuti drama iri rakanakidza ndikudi kureva nhema vamwe vakadanzira kuti excellent vamwe vakadanzira kuti well tried vamwe vakadanzira kuti isu mabreakdown edu tichaita breakdown yechi yevamwe vatambi izvi handizodi kunyanyaita too deep deep nekuti handizozivi ndakazvimira kuti vatambi vangu vari mumukati umu kana kuti vaekiti vaive maro avo pavakapiwa kuda vakanga vakapiwa kunzi iwe uchaekita uchidzamba dzamba iwe uchaekita uchizama zama iwe uchaekita uchiita sei uchipererwa ipapo handizozivi saka handidi kuzonyanya kuita too dp panhau yekuti vakaactire vakazodai vakazodai papa ndine ndatapukire handidi kuzokanganisa mitambo yevanhu toenda panhau yekuti vamwe vaiti drama riya harina kubuda zvakanaka vanhu ava sikazoku nekuda kwei vakati harina kuvaitira zvakanaka kada hazvina kushata asi vazhinji vandasangana navo papeji pangu pandanga ndakaposta inini pashema tv peji ku Instagram nekupi nekufacebook vangu vachidanzira kuti well tried vakagona deserved vamwe vachotsvaga kuti tiri kuonekwepi kureva kuti vanhu avavo vangu havasitoziva kuti kuku of yacho iripi havatozivi handitikati hazvina kushata tobva ipapo toenda kuInstagram vangu vachiti retei peji inigirini drama iyi pakureta vanhu vangu vachireta nenzira dzakasiyana siyana vangu vakati 4 out of 10 nemhaka yekuti kuda vakanga vaona vaive vanonzi neria ndosaka vari pa 4 out of 10 vamwe vakadanzira kuti 8 out of 10 nemhaka yekuti sezvo chinhu ichi chiricho chokutanga chaitwa nemazimbabwens rinodeserva 8 out of 10 muzimbabwe sezvo zvakare rakatombohwina mamwe maawards rinodeserva chi mapoints o 8 out of 10 asi vamwe vakati kana papa Netflix handifungu ndofanira kukwasa kurireta nazi nekuda kwei vamwe vakadanzira kuti handizi kuti vanhu muri kunetsana nekuda kwei nekuti chinhu ichi chakatoita kuti vanhu vaite mari mugore ra2017 topa tatozodzidza kuti
Mutambo wakaitwa muna 2017 ndakati singatozvizi kuti chinhu chichakabuda muna 2017 asi chazokwanisa kuita sekuti chionekwa pa Netflix muna 2020. Ah, hazvina kushata muna 2020 munotirimo tichionawo chi filimu rakaitwa muna 2017 zvakangonaka zvazvo futi zvakadiro. Zvikanzi nevamwe vaekiti ava vaiita sekuti vamwe vacho vaikonywa kunatsa kuti achirungu. Zvana zvine basa rezvo kuti vanhu vaikonywa kuti achirungu. Kudando zvakanzi ekita uchiita vamwe kati kuda hatizi kuti waiita intentionally here vamwe vacho vaiita sekuti chiri kuramba kubuda zvikanzi kudando izvozvo zvaitoita izvozvo kuda zvakatonzi ndo perfect perfect. Ah, hazvina kushata. Toenda zvakare pane vamwe vaidanzira kuti tinoipa 2 out of 10 vanhu ava vamwe vati tinoipa 7 out of 10 nemhaka yekuti vakatisiya takahenga takadai takaita kurirembera pamusoro pemutariko kana kuti pawaya ndo zvavari kutaridzira kuti asi kuhenga kwanoreva kundofunga ndokuti havana kuziva kuti uyu mwana uya wakazoziva baba vake here vamwe vati havana kuziva kuti saka musikana uya wakazotaura here kuna mai vake kuti muridzi wemwana ndiani saka takasaya tiri hanging uye sazoti uyu musikana wakazoguma wadanana nemunhu uya uya here mukomana uya wendebvu dzake dzedzi pachiribva apa ipapo inazozivi hatiti saka ndofunga ndosaka vanhu vangu vadanzira kuti makasiya tiri hanging vamwe vakatanga kuti drama ine lot of potential and vamwe vaekiti vakaita sana anesu vane potential guru kwazvekuita zvoenda mberi nemuekiti wavo tikada hazvina kushata zvikanzi nevamwe ndakari dzokorodza drama iri kasingaperi izvozvo ndazviona papeji pangu kuti ndari dzokorodza rutatu tikada kanhodzokorodza drama iri rutatu kureva kuti rakamunakidza asingadi uri kundonakidza panozopera vhiki unenge wakugona word by word refilm rese i 1 hour 40 minutes by the way tikati ah hazvina kushata svika nevamwe vanhu chamofanira kuhwisaka production yanhu kuti that 2017 iri ya 2017 kudaro yakaitwa zvakare pamwe nelimited chi budget pamwe yaisvika ku 8000 chi budget 8000 maivedu 8000 imari yakawanda ndoinonzi limited ka ah satiziwo zvikanzi zvakare nevamwe vamwe vachoni vanga varimo vanga vasinazogona kuita zvataitarisira sekuti vanhu vachoni varimo mumumuka vanhu vanozivikamwa ah satiziwo zvino we are very very disappointed ah. Oh, alright. Zvikanzi nevamwe zvakare most of the actors vanga vari mose zvari ma celebrities ka vakaleka inonzi natural flow or flair zvanzi maybe inhau yekuti vaishandisa mutauro wechirungu ndosaka vanga vasiri natural. Ah, hazvina kushata. Ah, vanhu ava vanenge vachiona maonerawo. Zvikanzi zvekare nekuda kwei maZimbabwe musingakwanisi kuita support our own chimbo support our own for the first time makonewa kuzvita nekuda kwei nekuti ndotisingadi kuti vanhu mhaka ndo firimu yatungatotiire kuZimbabwe ratanga kuenda panetflix ngati supportei chii chiri kungokurwadzai kuti musapote chinhu chakaenda panetflix zvikanzi nevamwe mukarwadzwa mukadii mukavatuka mukaita sei vanhu vakatotora mari kare ah hazvina kushata toenda manje kutwitter kutwitter vanhu vakangodanzira kuti dirama iri kutaura chokwadika riri kurwadza kumedza kana kudunga kiche ah nekuda kwei zvikanzi we can do better than this zvikanzi nangwana wataura shuwa uku kutwitter wataura shuwa dambudziko ripo ndirekuti isu vaZimbabwe tikataura shuwa kuti chinhu chaisina kuda zvakanaka vanhu vachadanzira kuti mune godo muri maheta hamugoni kuita sei kusapota vamwe asi shuwa iripo ndekuti chinhu chachinenge sina kubika zvakanaka havana ava ndo maonerawo tingati kudii handitika vamwe ndobva vatanga kudanzira kuti ko mudrama muya mamamodi kumbotarisa kuti vanhu vemudrama muya vari very romantic uya uya mukomana wezvindebvu zvakavari romantic ari hanzivi nekuti ndakazvimirira hangu ini masango aita sa uya nhamo uya paakangotanga introduction yake asi chizvino chaisa kuti nhamo wacho haana zvanyanyopu hwake mukana wakawandawo nekuti ataure ndatofunga kuti kuda nhamo uchange achiunza zvibrigedhia zvisingamboiti mukati mefirimu yayo ha unogona nhamo yaka unogona zvisingamboiti wakaekita nhamo inhangu pesonali ndakamufarira wakaekita nhamo naiye anosi wachoni vamwe vese vangati vanogona asi nhamo ini ndakamufarira zvisingamboiti handizozvi kuti nekuda kwei ndakamufarira chaizvoizvo kudaro tobva ipapo toenda pakuti vamwe vanhu vakati asi zvataiexpecta nekwality yakanaka asi ha chinhu chechakungochibhiga kuchibhiga zvenyu but work
Satizo isusu kwa tiri zedutu nungoti taka shumiri la mutambo wakabudachi shakanaka. Sazuti wangu wano wacha sushitura sei. Wangu wakatanzila kuti ndaka waste ma minutes angu. Wangu wakatanzila kuti ndaisafane kuna mantia sei. Ndichi wilemba njindra mbele kuti ndangazika yenge siri air catching. Nekuti ndikati kudabangu lewa kambori poka na 30 minutes wachi uona kuti zukinda nebiti rame. Kudabangu isu nangizo asi ndaka shumiri la angu inini shiro ni shema TV. Ndinota angu drama ili laka gwenye. Hati kule wane maa, rudo rungwara mkati medrama umu, waka ndipinza manuku nuku. Ndiyakati uona njiri visualizing, njiri mkati umu, shukupika kwa eva ibika, ina nikuwa nikubika kwa, nikuwa nikubika doda mzikori kwa njiri. Asi chandaka nana kufara angu, irudo uye she sacrificial uyu, sacrifice ya, kaitu kwa na iye uya wezindevu uyu uyu, mkuma na uya, ii sacrifice ya, kanya ku... Onditola moyo, tikatanga kuto imagine out. Sika nikazo muone wele chimuti, wakata sayeye, uno kwa sakundi sacrifice ila kuti position yangu, iwe chitola position iyo iyo iyo, indo sara angu ndiri kumaterisi, iwe wotsiba ini, kutundi sacrifice ani kutero. Ah, ndikata, shaka umo kona nika muona muna kadero shukwa duo, andikula ni mwaku dayi, diunga nikato mbo umbruka kana mufu, kana mojecha, kana matota, chako chako, dijiti shaso iti kairikuwa diziku dayi, dikuti munu uno sacrifice achu, nchake kutitola hako iwe mota yangu, indo sala njifamba ni shuka. That is you. Mutambo uyu wataka wone wakata sayi uyu. Saka atizo ziyo vanguwaya vasika zikuti wano wone bi mutambo uyu. Wano nguinja ku Netflix kuya ndoko wano nguinja kuya wondo wona mutambo wacho wakanzi kuku ofu wacho ni uyu. Wano wano kungo tarashaka siyana siyana. Saka ati muna uwa unga fazi munu wese. Wangu wano fara, wangu wafari. Wangu wano gununguna, wangu wagununguna. Ina angu ndiripa kuti tinungo fara wa mutambo uyu uyu waka ikiti wa shakanaka. Tinungo ti all the best. Uye shema koro koto ni mutambo wakabudisa pachifitifiti. Che Netflix, anditi, dichangu pata ya shakari pachikamu chino tebira.